Neningi. Kuri kuzi Yekera. yeze. Ah, yeze. Ah, nezona ndakadhakwa bro. Ah, nhasi ndanyatsotaura Esa tisai. akachota kutarwisi. Udzekwe. Ah, udzekwe dzekwe. Hayi. Ndavaida kuti yachinhu one. Sawira. Uri kuona kuti vanhu vari kuzoshandisa dondo redoita raumburu. Ah, ah. Sawira. Kubvire kuti chi? Umburu. Matorongeta musikanzwa mudondo. Mudondo medu Vanhu vanoda kuchata. ana kuchata. Vaenda kunoita mumburu ndondo. Todi chawo. Ah, tinge tisina kuona vanhu vaita mumburu. Ah, tingaregerera. Ah, wati kudongorera ndiko vana vadoko chete. Aiwa, ah, ndinovaregerera. Ah. Dongorera. Ndicho takadongorera. Eh? Ndicho takadongorera. Ko ndiwo ko ndiwo uri kuita musika wayo. Ah, ungada kuti takadongorera. Ndongorera mumburu. Tinokutendai Jehovha, ndimuridzwe zvese makasika denga nenyika. Tinochema kwamuri Baba, chivai nesu panguva dzese. Chese chatinochevera Baba muchizadzikise. Chiitei kuda kwenyu Baba. Chitiropafadzaiwo pamuchato wedu ubudirire Baba, ndachema kwamuri, chiitei kuda kwenyu. Paradzai mhiko dzewakaipa Baba, sekuparadza kwamakaita vaprofita vaBhaari pagomo reKameri. Chiitai kuda kwenyu Baba, ndachema kwamuri, hapana wandinochemera. Chiitai kuda kwenyu Baba. Sara wakaita makore asina mwana mukamurangarira. Hana akaita makore asina mwana mukamurangarira. Saka isu tinokumbira zvatinoronga Baba pamberi peuso hwenyu. Chiitai Pauso kuda hwenyu, kwenyu, vanoitira Baba. mwana pauso hwamwana. Baba, chitibvumbamirei Baba nemweya mutsvene. Amen. Hapana chinomboramba chinodiwa kuramba takatarisa pamuchinjikwa wachiJesu Kristu chete. Akutende. Tikangodaro Kutobuda kawo. tarasika. Havasina. Ko vari kubuda sei vasina kutamba? Vari kuona tambo yamberi. Aiwa. Eh, nyanditora watuka. Vari kunge vasina kutamba. Handiti. Mai wangu. Hapana baba. Hapana chinomboramba. Minoto ya. Muna Mwari zvinhu zvese zvinoita. Yes. Vakachongwe. Utambe nesu Makadiko? boy. Eh? Play with us good. Handiti. Nei vakachongwe. Isu nguva yese tagara mutifunga kuti Three bhora hours. richatanga. So mukagara mustadium pasina kana play one one game. Chiiko nei baba vakachongwe? Sure ungaita 3 hours. Never to play 3 hours. any game. 5 hours. Three hours dzei nei vakachongwe? Isu tokumira funga kuti game game ichatanga kutambwa. Game rei? Aiwa mana Dynamos aiwa. neHighlanders. Aiwa. Hati bhora ririko here kustadium reHighlanders neDynamos? Imo pangotamba savanhu vari kuchata so. Bhora ngarigare ranzi bwa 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 ga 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 ga. Nei nei nei. Riponesa. Handisi kunzwa kuti muri kuedza kutaura kuti nei mai mwana chii chiri kuita? Ndati tambai mana handi musikana Mari wako wada kutamba. kuchata naye unoti hatizozviziva kuti muri kuchata here. Tamutadzira kutamba game. Mungapinda mustadium mungobuda. Asiyo miyedzo, asiyo miyedzo. Miyedzo yani. Tinofanira kungoinyanyo inamatira. Miyedzo yetu ungodaro tambai. Haungapindi mustadium wongobuda mashure zunawo. Jezi unayo. Ndakambotamba bhora here semutauro kumutauro ndotamba bhora. Unotanga Kana ipapo. volleyball chaicho, Eh? tamba volleyball. Unongotanga ipapo kana volleyball eh, Eh, ungonyepe. unyepedzerawo. Ah. Atagara zawira. Aiwa, utambe- Kuchiko. Utambisa Zvamuri stadium. munhu mukuru munhu Ah. anorespect. Hanzi zawira. Utambisa stadium. Ah, chii? Tachienda kumombe Nhandare yakakura iyi. unotambwa. Nana akomana. Ngatisenei nawo. Kwani kumba? Miyedzo. Ah, ah, kumba kuri right vakachongwe. Ah, ndimwe kuda kuchata ka. Ah, ah, Mwari vanozviita. Eh, Tatamboti yeah. timboita a long prayer kuti Mwari atisimbise. Makorokoro chero musati machata henyu. Eh. Eh, makorokoro. But ukaramba uchitambisa stadium so. Eh, hatimakorokotezi. Nda- nda- Vanonaraka iyo. Oh. Eh, anokawa anokawa. Eh, vanokaiwa namwe. Hapana, vedu Semapasa tinotokurudzira kuti bhora ritambwe. Bhora ngaritambwe haro Vapinda vakachongwe. mumaplayer because mukuramba kutamba bhora Eh, rako. bhora ngari- ah, Anogona kutamba bhora. Munhu wamwari, bhora ngaritambwe. Eh. Makuraka stadium. Makuraka stadium sure. Bhora ngaritambwe. Ah. Vapana vese muraini ngavatotamba bhora tichatotsvagira mashita kuti vatambe. But kana iwe uri uchichengeta bhora ufanira kungoritambawo. Aiwa. Handichangovapo kuti vagwara Ah, vachitambisa. Because bhora Ini basa rakamira. wangu. Iwe wangu. Ndichangovapo kuti vapote vachingotena nguva refu. Unoshangorukavira. Ah, eh. Ah. Ah, torikava, hamuchanyatsoona. Alright. Makadii mama? Kwadiwa gutu. Kuri sei kumba? Vari sei kodhedhi venya? Ko vana vari sei? Nebasa racho? Hai mandibvunzi kuti ndiri kuona ika. Eh, hapana. Ah, ivo vari kutadza kutamba. Ah. Vapota muchiwapa bhora ka. Muchadzisawo bhora. Eh. Eh. Vapa vapa bhora vambokava kava. Vanotipa Variri. zvatye henyu. Asi mukunyimwa kai. Ah, eh? Haiwa vana madzimai ndivanobata mari dzekutenga bhora ka. Eh. Eh. Eh, dzati ndovabata bhora. Ndakajoinetawo bhora kuklabhu yemuno. Wo. Eh, zvokuti Aiwa. vari kutotamba kuground. Sezvo maane renyu famba ane renyu. Ne- Ramambotamba mega. Vatamba. Mm, bhoza. Ah, vatidzivira tawira. Ya, bhoza. Ndakauya kuti muzondidzidzisawo vakachongwe. Ndinyaya kusagona ka. Eh. Eh, muri zivi. Ndinotoona kuti munotamba imi. Handiti ka. Makafita. Ah, ita. Kwete kupita ze. Zvokuti kuchikoro ndokunga maitotamba nhamba dzose. Ine zvo yangu. Aiwa. Chiri kwa master. Tobatana munhu waMwari. Bho zvekuti. Miyedzo iyi. Ngatine. Ai, mufambe zvakanaka. Mai mfundisi. Pamuchato ndendiripo. Eh. Tetirai ina sawira wangu. Ndetiripo. Eh, pamuchato. Eh, eh, Eh. musarega kutiverenga. Vedu. Uzana mapu mapu arichi hari dzowira kune vasina Ah, mapuzi. taura hako. Changare. Chinamato chinowira kuzvidhakwa. Aiwa uchinyanya undipfurirawo. Chadikwe. Wandipfurira kuenda iwe unobhora nawo tamba. Watigadzika wana awa ese munhu tinozvidza kuvewa uzo. Cho cho chakadhakwa wacho mufundisi yenyu. Ah, utamba bhora wotosvika wotosvika namata zvauri. Ndafunga kuti bhora bhora rotanga kunamatwa vanopota vanogwa national anthem. Kauda kuti Eh, waura chamudzimu. eh Bhora rotanga kunzi national anthem. Obva nzi namating anthem. ubva Rova nzi prr, prr, prr kudai. Prr. Ah, ande bhuru wangu. Ande bhuru Ndikapiwa wangu. bhora. Ah, ah, vatienda. Ndikapiwa bhora. Kunzi bhora iri wakachongwe nderenyu. Ubone. Ah, bhuru wangu unakirwa. Ah, chizozoni bhowa chizozoni chizozoni chadhakwa achigoni kumira. Wakachongwa warova bhora. Eh? Ah, ande bhuru. Ndiri muvillage. Ndiri muvillage. Tamzaenda bhuru. Iwe, ndendiri muvillage nyatsona kuti munhu wese akati vakachonga warova bhora. Eh. Dai reni rese richinyatsoona kuti iri Eh. bhora ratambwa iri. Ah. Kwete kufamba nebhoro iri rakabatwa. Asi baba dai atamba bhora. Eh, Tazotoenda late. Ah, iwe. Tazotoenda late 90 minutes. Ah, waibva watobatsira zvine kusahwira nokuziva. Tazotoenda 90 minutes. Tozoita draw. Ah, sahwira hande. Wapiwa dzimwe wapiwa dzimwe 40. Nazo- Woita draw. Woenda kumapena. Obva wanzi offside. Ah, Tangidza. Ndapinda nhata. Notenda. Eh, nhata. Amudondo munonakidza. Ah, Munogara munonakidza. mudondo. Ah, amudondo. Majange. Wote wasusu takazvijaira nekubasa kwedu uku. Saka ko makazotipwa nenyaya yangu iyi. Ndakuroora ini. Kuti zvino ndichamboita izvozvo. Kuenda. Ah, yandakatambwa kuHarare uko. Ndakabva kuHarare manje manje kei. Ndandisoko kuHarare kai. Ndiri pano padhuze pamiri padhuze dhuze apa. Ah, aiwa uku kuHarare uko yandakatambwa haiiti. Good munhu inini. Munhu aka iye akatondiudza kuti haana mudzimai ka. Iye mudzimai anaye. Ndakuzoti ndichiti kumufonera chaiko ndaenda kuHarare kuya. Haachandidaire foni kutomudii haachada kana kundiona kupedzera ndadzingwa sembwa kuHarare uko. Ini ndati handisi wekuHarare. Ndiri wekuno. Ndinozikanwa mese munharaunda umu. Chero makabvunza kuti vamatanda munhu akaita sei. Ndiri good munhu. Ndiri kutoda munhu wekugara naye. Pakamba pandaka pane imba yangu iripo ipapapo. Ndinotouya pakamba apa togara tese. Mune zvakanaka. Handimbokubata rafu. Izvozvo ndozvazvakutondityisa. Hauraiti zvakadaro hazvo hapana chakaipa. Eh, Ndinogona kuzouya tozoona kuti zvinofamba sei pamberi Hapana apo. chakamboshata ipapo. Ah. Unoona sezvakaita madhara ako aya. Vari kutotarisirawo kukwasha kuti danga ravo reri rinofanira kuzara nemombe. Isu tisu vakwasha isu. Wow. Eh, ha, Dai zvikazongodaro kamukarega. usatombotya zvako. Dai mukarega kakunditamba yandakatambwa kai. Aiwa, inini ndatosiyana newekuHarare. Ah, dai zvikangodaro ndingatofara ka nekuti kuramba uchingonyengedzwa ka ndokwakaipa. Aiwa, isati daro. Isu tisu vakwasha chaiwo chaiwo vari kutsvagwa nababa vako ivo vaya. Wow. Eh, eh. Ah, ndinogona kuzoona kuti tozviita sei pamberi ipapa apa ndinogona kuona kuti tozvifambisa sei. Usatye, usatye. Handiti ka. Ita back down. Ita back down. Ichi basa ndakambairita kubva kudhara. Eh. Haufaniri kunyatsorwadziwa. Shamatoni zarike. Iye riri kure. Bvisa magirazi ugadzike bheki bhasi nesumbu yako. Aiwa, aizvo handisvizi Kuenda. Aiwa. Usaudzire chiremba. Ndakabarwa ndakadaro. Ah. Hatona ndakupima pasikero apo. Eh. Ndatopedza newe. Ndaona kungoti gaga vakachongwe muridzi wemazino. Una maturisa. Eh. Hapana zino rovha panapa risiri riripo. Ah, randitambudza. Haurisa horo wangu zvino. Eh. Vateta. Samona chiita sei? Ah, sorry, ndasina kukuudza. Eh, eh. Panapa paitiwo zvemafanisi. Aiwa ndizvo. Ukada ngondiitire mafanisi chete. Eh. Ndombai kumhura. Ndotanga kurwa zino racho iro neshamu. Apa tiwo horo wangu. Eh. Aita zviite sawira. Ndakutokwanisa 15 months ndisingadyi. Ah? Eh, Ya, ndosaka dora rako rakazara na. andika. Ukana jongwe rarira kudai. Eh. Kurwa zino rako. Ndaikubva. Rakanyatsotsvaka size. Ii. Nekwariri kwazvo. Riri guru. Vanondiponesa here nhai dhokota? Ndaikupera simba. Kutopera simba ndokutopora iko. Haungapori haungabviswi zino usina kupera simba. Unoda kubviswa zino uchigwa nini? Sawira ndofa ini. Taswa nda kutobaya pa utaone kuti. Ah, chikubayisa chiripo. Amira ngobvisa zvakadaro, harinyanya kurwadza, rinyanya kuzvimba. Iyo mudhara iwe. Ndoipa uri kuita. Ah ah, officer Matanda. Ah ah, wasanitize here? Vachinyarika. Ai sanitizer ndiyo ari kubvunzwa. Pindura masanitizer here? Ya ndasanitize. Oh, kwapa muri kuita sei? Eh? Ndoipi? Ndikubvisa bhururu rangu zino, ari kuhwa mazino eh. Zino Pa- one. Paiko panapa? Ndikubvisa zino one, ari kuhwa mazino. Saka ndoramubvisa zino one. Unorapa here mudhara? Pa pa chii private Ah, chii? kurapa handirapi ndobvisa mazino. Iri registered here company? Eh? Ichi? Haisi company. Saka Chii? ichi? Iclinic. Apa pa ndikuita i-productions ipadeni. Production dzepadeni. Iwe, Company iri registered here? Company yenyu. Zvauri kuita izvi. Amboti pane company ndiyani? Mudhara unoenda mujeri, unoziva here izvi? Amboti pane company Kuti ndiyani? pabasa mudhara. Saka uri kuita- Unoona mazuva ano mudhara? Ndikubvisa uyu zino ari kurwadziwa nezino. Uri kuona zvatuita mazuva ano? Tiri kuti nyaya diki ndo dzatinofanira kunyora. Usada kutipa nyaya dzemedha unoita Shamwari, vhura bhuku, vhura bhuku. Tora Nei. madocuments emudhara. Tinganingingire zita ndiyani waberekwa gore mudhara? Mudhara. Usaendere mberi nekuradzika-radzika mugwere Chitombomira zvauri wako. kuita zvese izvi. Wakaberekwa gore ripi zita ndiyani? Gore ripi? Gore raukaberekwa. Gore ratiri kuda Hanya kwa idunyorwa Ini mukabhuku gore kadiki. ini gore- Ndakunyorwa mubhuku hombe. Chitarisa uri kana zvauri kushandisa zvacho. Ini gore handinyatsoziva gore randakaberekwa. Waberekwa Ndinoziva kuti munani? Taura pawakaberekwa. Zvina basa zvekuti chii chii. Is it Ndo zvamunenge 2000 muchiita muno mumara. 2000 chii? 2000 in March. 2000 manje ndiyani? 2000 March or 2000 April. Hasi serious. Aiwa iwe mudhara unoendere Mudhara. mberi ka polisi yasvika. Mira zvauri Maturusi kuita. ndenyu here? Mira zvauri Maturusi kuita. ei? Izvi hazvitotenderwi nemutemo. Mudhara uyu Hazvitenderwi. Mutemo yani. Mudhara unoenda kujeri. Unouraya munhu iwe. Munhu anofa nezino akomana. Munhu anofa Saka nezino. uda kumuuraya nematurusi. Unenge watomuuraya tarisana zvauri kushandisa. Zvi. Chii chauri kushandisira pamunhu? Uchishandisa pamunhu zvinhu zvakadai. Mapepa ako enhingire kubvisa mazino ari ku. This is a murder. Unouraya munhu mudhara. Mudhara muka apa Life iwe in uende jail. kuchipatara kwete Apa une panapo makore wauya. mangani? Pachipatara. Kaprivate kachiko kana. Ka- Hayi mudhara utonyatsonyorerwa zvinhu. Wendisahwira wangu tomwa tese. Momwe mese saka makuita zvechisahwira muchigwejenura Ah, mazino. Tikatadza Uwa kurapa. hakusi kubvisa zino kugwejenura munhu zino. Tikatadza kurapa ne. Unoziva kuti zvinouraya here? Uyu mudhara kutonetsa. Sikero kudiko. Yekupima murwere. Hatitauri zvinhu zvamune muchironga Company ronga yako iri registered here. kugwejenura munhu. Uchagwejenura munhu mazino. Naye vachinyarikani. Iwe newe Vachinyarikani. Eh. Ungarejista company isati yarapa munhu. Anotanga warapa munhu waunozvitesta wewe kuti ndinogona Kwaakaita here. died Wakauraya kufa. munhu. Eh? Akaita died kufa. Anofira mberi. Oh, Ah, so anofira unoti pano. unoti kambani yako inoita vanhu kamfira. Anofira Mudhara kuita mafanizo. Anofira Iwe mudhara ka zvatogona kukurudzirai semapurisa handiti tinoona vanochengetedza mutemo muka uyu ndibhururu wako kana muchiita zvechibhururu handiti pererai muchibhururu muchimwisana doro uku nezvindowera dzenyu handiti izvi zvokuti mune makuda kuti mubvisane mazino ka munourayana hatidi izvozvo muka mudhara iwe Muka iwe. muka ipapo kana usingatinde newe mukati Chairman, Siya wandipa mari yangu mapurisa achi. hazvina basa zvinani kutomupa mari yako pane kuti muurawe muka mudhara totokubatsira tipe bhegi tikubatire Aiwa. Chamwari hadi Vanhu vacho- nebhegi vanhu rake vacho mudhara. vane nharo. Iyo mudhara tipe bhegi tikubatira umuke zvakanaka apa uri kurwadziwa futi. Ah, mukabata bhega mukabata bhega ropora manje. Ko- ko- eh, eh, Ah, mukabata bhega ropora. Wona mudhara wako, ah, Vari muchauraya munhu. Aiwa, atiurayi munhu. Muchauraya munhu. Aiwa, atiurayi munhu. Ah. Muka mudhara chiringirikini. Chimbo tipe tibatsirei. Unoona chii? Isusu semapurisa handiti. Chef, Mapurisa ayo muchindirambidzisa kuita tinoita- mari. aiwa, isusu tinotobvumirwa kuita meeting nemi tichikudzidzisai izvo zvinoita kuti mupinde mujeri. Sawira chienda Gara nako apa. kuchipatara mani. Waenda kuchipatara. Vai pano. Asi ndakatenga mubhedha wani. Eh, ndizvozvo Neskero. wakagona. Wakagona. Hazvitenderwi. Ga- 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 Kuregister Bhegi tokubatira. Isa pasi bhegi. Nhasi muri kutonyatsoona kuti mashanda ka. Kushandei. Ah, ah, Ndizive pabasa ka. Aiwa, Isu basa isu redu. pakudzidzeba idhemo ratiri kupa nhasi unoona kuti maita lake rechi tiri kufamba tichidzidza vanhu zvinhu zvisingabvumirwi pamutemo Namashaya zvisingarowa mwana wokudzidzisa. hatatowana imi vamwe vacho tiri Zvamunoita pamanga zvazvitenderwi kuna tiri kutoenda pano Sawira. Hapana kana mapepa ekuratidza kuti munobvisa mazino. Vata sawira. aiwa Ah, ah, usavate mudhara zvotopera. usavate Saka ibva- Vava saka ibva vatamba pane- pako Iwe Eh. enda kuchipatara chinonyatsa Chete. kuzikanwa Eh. chinoita nezvemazino. Right, Apa vataure izvozvo. unofa. Unofira mahara. Handiti? But zino ndobvisa. saka musatambe Aiwa. musasare muchiita futi zvamaitira mamuchiita takutonyora zvokutoti imimi hatisina nyaya dzekuti I'm not allowed. amunot allowed kuita zvinhu zvakadaro Hazvitenderwi. alo hamusitomboripo ende hamusati maane kodzero idzodzo Iwe newo. Kusvika kote Munyorai nyaya neuyu kuti ibva asahwa zino futi. Chinyorai. imusahwe zino kuti Aiwa. muchiuya pano imi Imi Handiti? pano hatichada kukuonai. Kwete zvokuti auye pano. Asagwara nezino. Aparapwi. Ah, nai nai. Iyazvo mukatasa iyazvo ndatambisa parafini yangu ndimuvheneka usiku hwese. uhu. mamuchimuvheneka nei Tachivhenekwa nekenduru. Aiyewa mudhara. Tine mishi kune mishini Inovheneka. inovheneka. Eh. Light rinongovheneka apa ndatotenga makendro angu 6 makendro andatenga. aiwa its okay mamuchizama kubatsira mumwe wenyu handiti but nzira yamakubatsira naye pakuzonopedzisa kworubatsiro rwenyu ndo yatasvora isu Ini sevanhu ndati- vemutemo ndati- tinochengetedza imi tinochengetedza wamuri kurapa Ndizvozvo. tinochengetedza mutemo wenyika yedu kuti pasawane anouraya mumwe kana anoita kuti mumwe afe Aparapwi mazino panapa. Andienda kupi kuna vana. Kunana dentist chaivo varipo vana chiremba vanoita zvemazino vanotobvisa mazino vane kotoni dzakakwana hani mazuva kuti kotoni Ah, yakaisati Vane yaibva mishini. vane mishini Eh, Unotanga zvinotanga zvavheneka. Oh, ukangotenga madhende ako watora dentist wotobvisa. Ah, madhendi Aiwa. ndomawana. Aiwa. Ndomawana madhendi, ah, madhendi. Aya madoctors Kundivheneka akadzidza kuita nezvemazino. Wanga wandivheneka nekenduru. Tisvikewo. Tisvikewo. Kuti pane vanhu pano. muno here Makadiko mumba umo? muno here Eh, imomo. Makadiko vanhu vaMwari? alright Ah, makadiko babiki. Yebo, yebo. Constable. ndiripo Makadi? Vachinyarikani. vachinyarikani vari Eh. manifunga kuti tsika Ndafunga kutsikai. asi kune zvipara zvanetsa Aiwa kana baba. Eh. Eh, pane nyaya yangu. Alright. Asi aiwa ndinotenda kuti ndimi varidzi venyika. Ndimi vene venyika. Nyika ikashayikwa maconstable ka. Eh. Nyika yaparara. Kureva kuti zvinhu zvese zviri mumaoko enyu. zvaenda panze. Yes, Ah, nyika inotoziva pakanochachema panze tiri panze tiri mumba tinotoziva kuti muriko munharaunda. manje chiregai ndikutaurire Eh. kana matouya kuno kumagona Eh. isusu hatiri munhu anovhiringidza chi Eh. imimi kana Eh. kune mavhiringidza izvozvi Eh. totora chi Eh. makeche mumukati umu Eh. kwakutodidaidza vamatanda totomanya Ah, topiwa vamwe kana vakomana munhu timu waMwari. inowani yandinayo Ndida- ichangodeployiwa yakabva kudhepa uko Kana munhu waMwari pane nyaya yandauya nayo. Eh. Nyaya yandauya nayo ka. Ndine muchato musi wa 7. Saka eh saka ndati mukashayikwa ka zvinhu hazvinaki. aiwa iyezve mukange matozvita kuti musina kusvika Eh, kana- kwasvitsa kustation uku Yes. inenge itori nyaya isiriyo pakazoitwa musindo kana zvimwe zvakadaro makutosunga Pasina kuti musindo, Mese, pasina eh. kuti musindo. Eh, eh. Imi ndimi vanhu vacho, ndimi varidzi venzvimbo. aiwa indaitokurudzira kuti Yes. ipo pakuzivisa mutemo Ye, eh, anova mapurisa taurai- taurai henyu. mune magona Eh. donzvo renyu rine riri rekuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadi Eh. zvakanaka chinhu chandinokurudzira ndechekuti zvomoita imi hamuchaoni ndoga Eh. because handichandi ndoga Eh. pastation apa ndine mukuru wangu Eh. vamatanda saka mukangosvika kuna vamatanda bwezi mosvika moti mm, senior matanda Eh. ndo inspector watinawo Eh. tauya nenyaya Eh. sergeant officer baba bichinyarikani ndavaonesa vakati aiwa ndione imimi Eh. then kumuchato kotouyiwa Eh. basa ivo ndo vanofaniliza basa rese touya totobata basa Aiwa ndatenda munhu waMwari. Handiti? Maprayers tinemi. Handiti? Tinototanga kunamatira nyika kureva kuti ndimi nyika. tikuoneka zvedu zvinofamba Ega, tino hamunamato iripo hatiregi. Magona basi. Ini handichamiri. Rega ndigare ndamhanya kuna vamatanda. Handiti? Nekuti ndikasadaro ka zvinhu hazviendi mushe. ipapo ndopega pamagona. Saka musare zvakanaka. Handiti ka? Mwari akuitire zvakanaka. Mhanyai Tiramba muone. tichikunamatirai. inspector varipo mobva mangopiwa date Oraiti munhu waMwari. Ndatenda. ndipedze madhoketi angu agona Ah, muzukuru. Ah, unotamba here? Ari sei amwene mhatsoyo? Ndoatambisa muzukuru. Eh. Tindasangana nasekuru achienda musangano. Eh. Chero chirimo dzinongopinda chero nguva yekupinda dzinongopinda ipapo pamunda pangu ndopakaita sei. Makasei sekuru? Ah. Moro zvene academic. Hayi ndiri boy. Unoona unobva unotenga mafuta mashoma akadai? Asi panotenga. Eh? Ndinati mwana mama unokumbira mafuta mumba kwenyu. Unga wazokumbira mafuta kumba kwangu. Eh. Saka uri kuti mafuta ende kumba kwangu here? Eh. Wamaona sei? Ndamapungura. Wapungura? Eh. Ah, academic. Ndanangoti ndingotorawo mashoma shoma. Academic kuchiri kupungura here kana kuti kwakutobheura? Ah, kusi kubheura ndasiya mamwe kumba. Wadii watora wasiya kumba wasiya? Ah, ichi chigubu chedu kaichi ndosana ndapungura muchigubu chedu kaichi. Iwe namai vangu mukati brain dzenyu dzakanyatsonobatana here kana kuti dziri kuita dzichiparadzana kudai? Aiwa, hadzisi kuparadzana dzakatonyatsobatana nekuti dzanyatsobatana nekuti wandituma ndikauya kuzotora mafuta mumba kwenyu. Kuri unoteerera mai yako Eh. muchibhurotsa inini. Aiwa, hakusi kubhurotsa. Eh. Kukumbira kauko. Ndawana ndakawana musiko nawo ndangoti rega ndingotorawo tinongobikisawo. Achiri yekubikisa here kana kuti ari yekufurayisa? Aiwa, ndeyekubikisa. Zvotoita mazaya aka. Ini sehadza dzemai aka. Tosvika pamba pangu apa. Tonodira mafuta aya panodziya. Aya wasiya aya tobheura umu. Woenda hako. Ndava ii apa mandinyanya. Munyanya here nhai sekuru? Ah mandinyanya, mandinyanya. Ah. Ii awa aiwa ngatidzokere padheni. Ani mongozongotenga mamwe isu isu hatina mafuta tangoti ga tinongotora tingobikisawo sezvo. Ko madii kutemba kuti muchazotenga mamwe. Aiwa. Mari gauzobheura angu. Hatisati mari. Oh, saka ngatidzokere padheni timbonobvisa iyaya. Sekuru kudzokera enda panapa. Ha? Kudzokera futi enda panapa. Akatengwa neambaba wako here mafuta? Aiwa a a havasi akatenga baba vangu but ndimi makamatenga Exactly. takuti tiwezokumbira. Let's return ourselves. Ah kudzokerere. Ndikutaura chinhu wani ngatidzokerei. Ah kudzokera kana ndatosvika pamba. Ura chindipa mafuta kuno. Unodza kuti mama sekuru adzokera mafuta apa. Kana wasvika padheni wozodzoka hako. Ah kudzoka futi. Eh. Ndokwai mafuta ndoenda kumba noaudza ndodzoka. Eh. Ah hazvite. Kuenda. Ah hazvite. Saka hayi handi. Imari yekumba motsvaga pokupungurigwa. Wo ah. Ah, hey! Hey! Alright, ndakutopungurirwa mafuta angu andakatenga. Eka. Makukumbirawo ka. Nekuti yenyu apera kumba tatora yenyu yese. Aiwa. Kanofumba unoga kamwe kamafuta aka. Handi achaperawo. Eh. Muchazoda mamwe ka. Ah tongosvika totora musipo. Aiwa zvino ndikuisa loka. John Loka ndinoisa padhena. Farise mai vako. Ah alright. Iwe, udze baba wako kuti kwanzi muuye uzopaipesa kuroora. Alright. Ndaoneta John Walker. Take my look. Iwe, udze baba wako kuti kwanzi nasekuru. Haufa. Tauda kudhakwa awa kumana. Ah alright. Eh, eh. Eh, tati nhasi hatisi ikoko. Eh, taenda kuroad yekuBV kuya kuya. Aiwa, ha bhazi radarika kudhara, ha bhazi vari kutakura zvakanaka. Boys vanga vane maseated avo, ha standing pa bhazi rano vanhu vatatu chacho. Hai vari kutakura zvakanaka naka. Ma makombi ndo ari kutotakura zvisiri izvo, saka tiri kutomabata iwayo nemichovha iyi, ndiyo ikutokanganisa zvinhu zvese. Haiwa, zvimwe zvese zvakanaka shefu. Eh, haiwa, ha kuno kutsene zvakatonakisa chako chako. Aiwa, yakanaka, regai tipedzise basa. Office. Matanda. Asi masiya mota. Ah, asina mota zvino takamirira bhazi. Zvakachena. Officer. Kanjani? Ah, ko makadii? Aiwa, zitakanaka izvi. Zvingori gwisana gwisana nendima idzi. Hatiti. Eh. Bhazi ripi Masiwa nebhazi. Taziva nebhazi redu raramiri. Yararamiri. Eh, Ah, rega tifambe isu. Yapfuura panapa, ha yapfuura hayi. Aiwa, pakanaka. Pakanaka. Sure. Hayi, zvimota hazvitodi kungosiiwa izvi. Boss mukatarisa operation iri kurwa naYariameri kubva mukadoma ka kuuya muchakare. Vagari vemuchakare ino vakutonyaziva kuti bhazi ririko rinovaendesa mukadoma nenguva. Nenguva chaiyo chaiyo. VekuBV wo vari kuziva kuti rinobva Eh, kuBV BV. richiuya pakati pese apa makororo DRC riye richiruwa pese pakati apa. Ah wakagona. Mpaka raradi rapinda mutown. Rapinda Saka izvo vabereki chaizvo but vacomfortable hakusina mubereki uri kuchema kana nyaya dzekubirwa birwa vamwe parengi paya pane pakachena vanhu vanongopinda mubhazi vachitotenga matiketi vachigara. Ah ipapo pakagoneka. Eh. Vakomana, vakomana. Park station. Aiwa, respect inodiwa pabasa vakomana. I'm not working for your family. Koshizve. Handisoshandira mhuri yako panapa. Ndavhiringa pa- Ndatondinyara mhani akomana kana ndikuwa akomana. Ndinyarei mhani. Ndakutouya. Aiwa mhani. Ndatouya. Handisomedza basa ga. Ah, ah. Unongoita zvinhu zvokungoita zvinhu zvo. Ndandichiuya. Aiwa, aiwa, aiwa. Ngatisumudzei basa ga. Paki station akomana haiwa mani. Bata zvakanaka mani. Ngatibatirane zve. Chinorema kai. Iwe, chakasvika kati Iwe, iwe mfana iwe. Mbaisa masaga oko mabhaketi 66. Unopinda tini? Anopinza ndoda inini. Aiwa. Iwe ari kuwanza masi chibage, iwe chibage chiri kuzara ne 12. Isa mabhaketi 66. Aiwa, anopinda 3 munopenga here munotaura kuti kwai munopinda 10 10 mabhaketi 6 6 makambozviona kupi izvozvo izvi? Ora isi topenga nai. Munopenga nekuti nekuti mukutotaura kuti imimi umu munopinda imo 6 mabhaketi imo munopinda 3. Botisi wakationa kuchipatara? Ya, ndozvazvoratidza nekuti imi kana mutaura kuti Mfana chikorokoza chakakudhunyisa brain iwe. Kudhunya. Chikorokoza chakakuvhiringa. Chakatokufonyora. Simudzai masaga. Hachisi chikorokoza chibage man. Yeah, Why do you ndosiva. leave this to academic man to push this chibage three buckets? Ndosiva simudzai masaga uko ini kutosona kunogwa. Ten iye anokwana ari mweya. Ngatisimudze masaga. Undivhiringidza nenhama yake. Isai nhava pasi iyo Aiwa, nhava itsveti pasi kani. Aiwa, isai benzi mani nhava ikandai pasi apo. Bvisa hembe yako tsvete pasi. Aiwa, zvazviitika. Zvakangofanana saka mungati ini nhava Zvinoitika ini iwewe, zvakafanana. kwete inini. Eh, isai nhava pasi iyo. Handisonyatsogutsikana nechibage. Ah, chakwana izvi. Ke mudhara utaseka iwe. Ndakaita zvinhu zvandogutsikana nazvo. Unonga mabage man. Ah, vakomana. Mukurega chibage chidonha sei? Vakomana, horera chibage. Horera chibage man, ukuendepi ko? Ah. Vanhu vari panapo kuti mimi nevanhu vakadhakwa izvi. Makuva muona Mazvimwe yapikwa zvozvo zvakudhakwa izvozvo. Hameno. Ya makorokoza anonetsa. Makorokoza chiiko? Majaya apinda pasi pevhu imi. Aiwawo. Kuita fanira mbeva. Vanhu so. Saka mukurasirei chibage papa. Simudzai masaga uko. Ita zvinhu zvekupusa panapa. 1 2 Hapana, hapana Hapana, nefo masaga, apa. ngatisimudze Munoona masaga. nechiko imi? Ai ndakalenga lenga inini. Sekuru chiko nemiwe. Chiko, makavatepiko? Sekuru imi. Chii nemiwe? Ndakalenga lenga. Lenga lenga chiko. Lenga lenga. Ngasimudze wani wano mwena wasimudze. Rimwe rake. Apo ndakalenga lenga. Musarase chibage. Ngasimudze saga. Vatarasa chibage sekuru. Ndakalenga lenga. Aiwa. Chilenga uri wega. Ya, chikudiwa kushanda. Chakatomirirwa chibage chechi. Ndinda kudirector. Ayewa, mandara. Ndinda kudirector. Aiwa. Choro kana kujempi kuno vanosona, kuno vanoburutsa, kuno vanonyora nhamba enda kudirector mwe. Kona sekuru chiko imimi. Ndalenga lenga. Mune chii nesu pano? Ndalenga lenga. Mune chii nesu pano? Aiwa. Umwe ngasimudze rake. Ndaishanda ndega apo. Eh? Mira ndibatise kana muchakubata. Ndipe tu, ndibatise zviviri. Aiwa. Baba, ngatibatane. Ngatibatane. Ko chii nemiwe? Ndalenga lenga. Chibatei, batei sekuru. Hawa, batei, batei. Ndangolenga lenga. Batei mani sekuru. chiko imi. Chero kwandangobva ndangolenga lenga. Ah, sekuru. Sekuru. Chero mukandiwarira chiri pasi nenangolenga lenga. Ida kuizuka wewe. Tokurovesa. Ah! Tokukwaturisa. Mukorokoza. Wafisuka wako. Ah, ndanetawo. Iyo chibage ndechevillage. Vanhu vevillage vari kuti security zapano kuti mari ikashota ka. Vatibatire ipapa. Tsitsi unonzwisa kayo. Kana mahwana atanga chako chako. Asi pepe ndinotya here pepe? Kana uchiti wadhirira nzira sealed bo, hapana kana pressure. Hapozi dhiri ratobuda. But nyaya Wozi dzimwe kana unochuza zva mudhara wacho ka. Eh. Ah, charatidza kufara. Pane imwe nyaya ndoda kutipira. Because unoona nyaya dzako dzikazobuda kuti kubasa dzabuda kuti waonekwa kunzi iwewe mukadzi azovhiringana nemunhu iyeye mani. Ndopane paya pekuzodzoserwa kuma one room. Wakubviswa kuvanhu vakaroora vakachata. Mapurisa akachata wakudzoserwa kuma one room. Vaya vazoti zera rako iri nevana vavo navo wanikwa wagara mu one room zvozobuda. Ndane 3 4 days. Uchidii? Ndichirota ndaita matwins naye. Varume Iwe usati amene matwins. Usaka usaka ndobva wadi kudari taura nyaya yako pahope dzako taura nyaya yako. Ndozvazondipa simba rekuti ndiende ku Uramba waisa pressure. ndise pressure waziva. Varume kuzvisimbataisa kwamuda kutiitira ukoko. Tiuza kuti Iwe, uripo. mira ndikudze pane dzimwe hope, mira ndikudze pane dzimwe hope dzekuti kuvaraidza gango kukanga nzungu netochi. Hazvife zvakabuda zvinhu zvakafanana nezvo. Ndo zvakafa iwe chamwari ndakukudza kana Apa mweya tiwe- wachifamba wakubata ka. Fambai chete mufamba nekope. But ita zvisingakukanganisiri basa ndakutaurira. Aiwa, iwe kana utoripo ka unotondibatsira iwe. Ini ndiripo, but nozaka ndichinyatsotarisa ndanyatsoona kuti iwoka pfungwa dzako paungotaura zvematwins ka. Ndatoona kuti protection chaiyo hauna. Because wanga une protection, wanga usingambotauri nyaya yematwins. Shamwari, shamwari, unoona kuti chii? Eh. Nebasa redu iri guys. Right. Totoona kuti apa pana chirwere apa. Constable, Iwe isu tichitosuspecta kuti iyi imbavha iyi. constable. Ah. Hanzi anodya magaka anovava ndiye achanzwa ugugu. It means imimi zidhiri ramuda kutanga kuona iri. Munoona kubasa kwakwe. Eh. Tinotora munhu anenge anzi suspect. Tobva tamutora tomugadzikapo. Tomuita torturing nyaya. Taida kuzama kuti tisava nechokwadi chekuti haasi kana kuti ndiye. Asi kuti iye azviburitsira mushure mekunge tamuthireatena. Saka iwe uri kuti anacho here? Aina ndisi kuti anacho but ndangoona hangu kuti Eka, saka- pfungwa dzenyu saka matauriro amaita ka. Siya Imi muri kuda kuenderera mberi nekukanga nzungu netochi muchivaraidza gango. Hazvife zvakabuda. Aiwa, bereka nemuwandi. Usatambe nematwins ke. Saka chinhu chandiri kuona ndechekuti iwo wakurumbidza kuisa munhu muhati mako ukanyatsonzwisa nyaya yematwins but usina kuona kuti munhu ane rimwe bhazi raanga akatodi akatotasva Izvozvo- rakamuburutsa iwe, ende futi izvozvo izvozvo hazvina watadza basa. kumuita kondemu pakumuona akakondemiwa nemumwe munhu nerimwe bhazi akamudzimira foni iwe ndiwo wobva watora ukatomuti Iwe, izvi ndizvo. Goche goche naye. Izvi ndizvo mvireji. saka Ndakanyasa kuona. Pamboni. Ndakanyasa kuona. Ndakanyasa kupedza varume naye. maeyesight enyu kana akakuvhiringai zvekuti munenge makuona zvimwe zvinhu neruono rusirirwo ka, muchaona kuti hamuna hamuna nguva refu muri muchirarama kana kuti mune muri pamabasa Town here mama. Town. All right, all right. Town here mama. Epinde epinde mama. Ye vhurai mama, isai mama kumashure. Isai mama kushure. Isai back kumashure. Ah, Isai back back- isai isai back boot. Eh. eh. Toda kumanya. Town here. Town here. Town here. Hakuna? Inyaya yakanaka. Town here mama. Eh. Yamu Pinda apa. Tenyanga ibajia. Ngatiudzire zvoti kwe mota ya Papi! Apa unosara. Eh eh, unosara pana hauregi kusara. Usaisa gumba pa pa over over handbrake man. I want to handbrake my car. You know? I want to handbrake my car. And idozva zvambaita nemota yangu. Ah, iwe uchanyanya kushasha kutaura. Enda chiko ita action driver takuenda apa. Takatoloka nguva. Zvaroramba. Zvaloka ka zvakadhakwa zvakafa izvi. Ah, wagara kutoburuka sawira. Ah, uburuka nemukomana. Oh yes. Nguva yangu yekusvika. Sawira. Yeah, yes. Ndiri kuziva muda kuinda. Vanhu vanenge vachitopopota kutoenda. Ehe. Eh, kudheni kwenyuka. Eh, moti moti sawira. Iwe unenge munhu wokama. Ya, aunyebe ha. Indokuona. Yapo. Ehe. Inyaya yakanaka. Muri kupopoteko. Chii chamuri kupopota? Tatonoka nguva mdara. Mabasa. Toziziva magadhi anombainetsa. Eh, takutobaya padheni. Abereki, zvenyu zvokupopota zvamukuita izvi hazvindipe senzi akomana. Ndemunhu ane mukadziwo, ndemunhu ane mwana kumba kwandogara uko. Handiti? Sandesa kuti zvinhu zvokundivhirikidza vhirikidza. Ini apa unozwa chiri kundivhiridza chii? Ndiri kunzwa hope, ndiri kunzwa kakuda kurara. Hope. Ndiri kunzwa kunyatsoda kurara. Kuda kunyatsoita living, kuzorora. Ndanzwa. Ndane hope. Tichifonerwa kubasa izvozvo tatononoka kubasa izvozvo tikufonerwa izvozvo nyaya yekubasa tatononoka kuinda kubasa. Ya vari kubasa ngavafone, ini ndane hope. Ndane hope. Ndiri kutonzwa. Eh, mota yadzimwa. Hope dzandibata. Ah, hope dzandibata. Mudhara unokotsera Kuita sei? Uda kukotsera nguva idzi nedzi. Ah, baba saka mona ndiite sei baba ndiri kunzwa hope. Ndakatoudzwa pandakatora provisional license ne driving license kuti kana uchinge wanzwa hope paka mota paside peroad uite sei hako urare. Saka iyi ndiregereyo ndinyatsopaka ka ndinyatsozvirarira. Apa tasiya mota dzadzichimhanya pane mota dzadzichimhanya kuti Nanhasi dzichiko. Saka haa ini zvauri kwanzi chii hangu haa kana muchida inini handina zvokuzviita. Ari kunyatsoda kudriver ka haa ndimboonesa kuti iprogram. Hazvina kana program tipe mari shamana tingorova pasi. Ngotipa mari dzedu isitorova pasi. Vari kana muchiburuka buruka dzimwe mota dzichiri kumhanya dziri kumhanya kune vari kumhanya. Shamwari, zvinganetse. Tipa kumota ndidrive. Sezvo iwe uchida kurara ka, uzorore ndidrive inini motikari. Wadii? Ndipa kumota ndidrive sezvo iwe une hope iwe uchida kurara. Une sanitizer here? Une sanitizer here? Sanitizer ndino drive. Iwe wakanzi mota iyi is not never giving somebody mota kana asina sanitizer mani inda uchida kundishaishira basa Iwe une sanitizer. Ngatiburuke mota mani hamusi kuva ndiye hope here? Ndoda kurara panze mumota musina munhu ndobirwa radio. Nai. Ah imi. Ah. Murume wakaita seiko? Ngatipe mari Nditori dzedu right. tikwire dziri kumhanya. Morese? Tipe mari dzedu tikwire dziri kumhanya idzi. Ah, bereki ndoda vanhu vambopota vaita serious. Hamuna dai vakomana mungonetsereka komana. Hamuna kuona ndichisa mari mufoni here pamasura? Pamasure ipapo. Muchikari maisa mari kumfoni panguva iyi manga makagara. Ah baba musandiudzira zvekuisa mari mufoni handiti. Satamba nesu hatisi zvanana kani. Ah baba. Maana kuru but mari mari ndiona ndichisa mufoni wana. Inini handida kuramba kukusvitsai kwamuri kuenda handiti. But ini ndiri kutaura ndandane chi ndane hope. Handiti ka ndane hopely. Hopely pachirungu. Ndine hopely. Saka zvandane hopely ka. Zvekutaura ini handichadi. Ndipe hangu mabhegi angu ndiende. Mabhegi? Mabhegi angu ari mumota. Saka ndini ndinawo here? Wadii ngonanga kunotora? Hayo, wadii ngonanga kunotora? Inda unotora. Chinda unotora. Imoto rine jira rangu iro. Utora kajira rako saka ndinofuka jira rako here? Musauraya mota mhani mari mota inovhurwa zvokunyengerera iyi. Andinoka bhuti rako mdara. Nei nei nei. Mota inombovhurwa zvokumba iyo pinda Vhura nditore mabhegi angu. ndaramba here? Nei. Iwe vhura mota zvakanaka. Iwe uri kubu wasiya chii ipapo? Wanga waisa foni pachaja zvino wambozvitaura zvekuti waisa foni pachaja. Hei mukwasha kasira ndoda kuenda. Hata usina kuenda ndiani? Maiguru imi torai dhishi renyu ruseri. Hanzira zvinhu zvavanhu zvosara muno. Tora foni yako iwe. Bvise foni. Wamune mwana wangu. Saka unoti ijira here? Mwana wangu. Jira rangu riri. Jira rangu riri. Rabhadhara here jire? Where is my blanket? Ndikuti rabhadhara here? Seto rangu rine maparticulars ekubasa rakari mubhuti mako. Ah, rosara namakuru wani vahere. Makuru wani ndewako. Ungoti sahwira sahwira paya. Aiwa munhu wese zvakafanana chero iwe shamwari. When you touch me good ka. What? I touch you good man. Usadaro tarusa. Unoziva mota iyi is public transport. Iyi mota yepublic. Mamu ndiyo nepublic. Iwe uri wepublic futi uyu ndiwe public. Mai ava ndiwe public. Mai guru muri wepublic. Baba muri wepublic. Iwe shamwari uri wepublic. Saka musanditongesera hoko shamwari. Musanditongesera. Nhai mukwasha. Saka uchapfuma neizvozvo toona ngosiya shamwari. Usiye. Toona ngosiyana nazvo. Nai. Nai mungada kutondikuudza. Uchapfuma neizvozvo here? Aiwa. You never Unotorara. Nai ndadza kutorariswa. Nai ndadza kutorara. Nai ndadza kutorara. Ah, handina license. Mota yangu haina kana mutero, haina kana manhamba plates, haina kana chii. Ndonzi kwai ndimbaitakurao, ndotakurawo ndichiwaindisepi. Ndoindisepi wani? Mwanangu, taita mari. Ah, ndazarwa mari. Nhasi. Ah, baba, baba Magrezi, ah, apa todzokera kudheni. Ah, madam wako anombonouraya huku nhasi. Ah, boss hapana hapana. Ah, vanhu ngavaende. Kwete kuda kuti itize. Nhai vanhu vada kuti kwirisa mota yedu mahara. Ah, hazviiti. Tonotengei? Tonotenga chi? Ah, totenga drink. Aiwa, isi nyaya. Ngeza timutse mota ka, totenga drink. Ah, nhai. Ndozavana kurara chaiko chaiko ka. Ndakarara inini. Ndosvika kana mangwana ma 11 nemadzikiro ndichingomurota. Dzakabata hope uchingorota munhu one. Munhu one. Saka uzoti ndimusiye wewe. Plus matwins. Matwins. Iyo nyaya dzehope dzako ka dzakutotinetsa. Ene problem yandichiona ndeyekuti madhezi anomboshanda manight shifts aya. Paunozonovata ndipo pauri kuvatira ati wobva wafunga kuti kurariswa nekurota munhu. Ndakukuudza chokwadi. Ita zvinhu ini chandinoda ka manage yourself. Manage your business, manage your house. Kungomaneja zvinhu izvozvo chete ka uchaona kuti toenda mberi. Ndinoenda nevana 7 plus 2 matwins. Ya nyaya yematwins nenyaya yevana 7. Vana uri kuvada handiti? Ah, bereka naimuwanda. Ura digesting system yako uri kuona kuti iri kuda kungogaya zvese zvese uri kuzviona uri kunyatsozvitarisa chaizvo chaizvo. Nyarikani. Mira ndimbobatanidza nyaya dzedzi. Une nyaya alright une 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 madhokesi mamwe ari kudiwa kako. Enda upedze basa but Mira mira ndipedze basa asi nyaya wainzwa. ndanya ndaibata. Ndichadzeyawo ndoona kuti ndokubatsira sei pamamuvha ako. Ndokubata Ah, inyaya yakanaka. Aish, but ma one. Ah, iwe manyoro ebasa. Utenda unobata magetsi. Party station. Watiko sawira. Ah, shamwari. Pakanaka ari kuya richipisa vai. Hakutombopisa, kunopisa. Tambire kana. Hauna kutambire. Inhopi yangu. Ah, ah. Bora Wari una. Ah, zvina. Uite, wasa wakana Ah, ndikumbosota sota hangu zvandikumbosota sota baba anga. Eh. Asi bhuru ndachatora kumba kwake ini. Nenyaya ndinoda kukuudza bhuru wangu. Zvichitamba tese mazuva ese apa. Uye kuti wakawaita kana wakana wayanika jira kuwaita ka. Eh, haiwa, kudhakwa zve bhuru zve. Wane zuro weya ukanganwa here? Sawira, nehope dzandikurota sawira. Ah, Babangu uno ndakambokuudza babangu aita zvekurapa. Saka baba vaya nesvikiro. Saka manje panhaka apa manje ndachiri mudoko doko kapa. Panhaka ndakanzi bhegi uzopa mwana mwana wangu mudoko kupedzisira bhegi. Saka pandikupa pezi paunorara rara naro paunofamba saka ndine hope dzikundinetsa. Ndingorota ndichingorapa. Pese panenge ndiri riri svikiro ndichingorapa. Chero ukaenda kumvura rapa. Chero ndakarara, chero Rapa. chero ndakakwira bhazi. Chero ndichifudza mombe, chero ndichi chero ndichidya chaiko chaiko. Rapa. Kunzi rapa, urapa. Saka ah, ndonyaya iripo bhuru ndafunga kuti ndirapa. Mai nemadira wandadore unombozoona unyatsowana nguva yekurapa iya. Ah, nguva yekurapa ah, ndinoda kutongolimita sawira. Kumwa doro. Ah, ndinoda kutongolimita because iri basa rinopiwa nemudzimu. Saka iyo mishonga yacho yekurapa wakuiziva? Ah, sawira. Mushonga iyi manje ka Kuti utoiroteswa. Pandiri kurota apa zvinzi rapa manje ka ndikutorotesa mishonga yacho. Ha pano chapinda busy ropinda munonochera. Aiwa, kupinda mutondo handipindi busy. Ndinoda kutongoenda kumbari. Ndinotonge basa ndoyandotsvetsa apa. Midzimu ndinotora basa ndochera mushonga. Ichanongoyangopa mushonga yati kubva ndobva ndatorapa. Ya ba ndaona kuti uchasungwa hangu. Kusungwa nei? Neema. Kune basa rakunogobore midzi yemiti. Ah, kana ema Gobore midzi yemiti. Gobore midzi yemiti. Gobore midzi yemiti. Aiwa, ema Apa tsamba huna. Ema inosunga mudzimu. Mudzimu ndio Yeah, wanoshira. ipapo ya. Ya but gadzisa mapepa mani, gadzisa Mapepa mapepa. mapepa Yekutorapa chaiwo. Ekurapa. Eh, bozi nekunyangara kwako kwakaita uku. Eh. Unonyatsoona kuti ing'anga iyi. Ndanyatsozoona kuti kuti ii, nekunyangara nyangara kwakaita vhesi ing'anga chete. Eh, hayi ndakazozviona ndakazi ah, ndasirwa bhegi nababa achinzi uzopa bhegi mwana uyu. Bhegi ravandisira bhegi. iri. Ndiri kurapa iri. Ah, ndiri kurapa bhegi iri mani. Eh. Apa ndakaona kuti nyaya yembereko saka manje ah, ndikaiti takanyadza kutorapa rapa idzi nekuti Saka ah. izvo ukaita sekuti izvo manje anenge uchi aine zvekuuchira uchira ndezvozvigoni manje. Ndinoda kudzidzisa saka saka wangu ndinokudzidzisa. Ah, ndinoona kuti wamuperekedzi wangu iwewe. Tinotanga rapi mapurisa. Kurapa mapurisa. Eh, tinotanga rapa Ah, mapurisa. braids dzinogara dzakafonyoka. Andichatobika nhopi padheni pangu. Ah, bika nhopi. Eh. Andotore mashamba zvona totohana mai Roji. Mai Roji. Eh, saka totombonobika padheni. Mai Roji wapi zve? Panhora. Oh, Maflats. Musero kwe. Ah, padheni ka semunhu asina mukadzi ka. Eh. Ndingatori mai. Ei, usiye nyaya yekuweta. Bani your weight. Ah, sahwira nyaya. Bani your weight. Ndio nditombolimita kusahwira because ah, ndakarutsidza pakanyorwa nechi. Ndakazvidodo pese pakanyorwa. Aiwa, zuro wakarimwa. Ah, ndakarimwa. Ah, so you nothing. Aiwa, ndakarimwa. Aiko 7 days inonaka. Ah. Handioni problem mamatana. Problem hapana. Mukangonipa bhasikoro ndini. Zvokuti ndorochovhwa sei ndozvionera ndega. Imi nyingonipai muno munhu wokuziva. Hayi tingakunyima here wakachongwa muno munhu anozivikanwa muno Because munharaunda mandiri moda kurigadzira. Ah, Gadzira. padhuze pama haa rasimba Ndangomanya. Ah, cheni ndoinge chimbobuda buda asi haa ndagadzira munofamba zvakanaka Handozvana manje. ee munongofambawo zvakanaka nokuti mataya aya manyowani Handisi kuita wani. ai unobvisa apa Oh, kabisa. Eh, apa ndaisira kuti rimire saka unobvisa apa Woromera roga. wokwidza so Samusara po. ndizvozvo ee wofambawo zvakanaka Zvona matana. Ehe. aiwa ka haufambi kudaro uku ndokunotarisa kumberi Oso. ehe woribatawo zvakanaka Asi kana ndida ndisvike. aiwa usvike nditaridzise uku uku ndokumberi Oh. ehe uku ndokumberi aiwa ka ona wada kutondipazira dhoo rangu nyowani andikasa manje manje iwe uri kuenda kupiwo Apa ndaenda kujini. aiona Ndakuponesa. pachongo pachongo Ndakuita seudheni kwangu. wachatondirayira bhasikoro rangu Eh, vari- basa ndenda nekwenyu Nero. wauraya Hawo. Ndoenda manje. wokurumidza kudzoka Alright, wamatana. ndozomhanya kubasa naro Alright, wamatana. Alright. Ah, chaurayirwa bhasikoro asi ngoti haa munhu wekuziva zvavo Ah, hey! Mwana wako watete. Bata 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 bata. Yeah. Harina mabhureki. Harina mabhureki here? Eh, kutobatirana. Oh. Kuri sei? Ah, kuri bhoko kadii zvako? Ah, shamwari, let's try me to chove this bhasikoro. Ndari haya. Womahaya bhasikoro. Ndahaya bhasikoro ramatanda. Ko zvamunenge maufamba netsoka wani? Ndibate ndikushaya anondibatira ndikwire. Vakachonga. Kukwira kuda wakabatirwa. Haungazokukwiri usina kubatirwa. Saka kwirai tione. Ndibatire ndikwire. Kwirai kwacho. Bata ndikwire. Bata zvakasimba. Ndakatobata kwirai. Ndambotadza kuti imborikwira. Ya kwire zvei ndakabata. Unoda kuti rikwire rakabata. Ya. Ko munokwira makatarisa ipi zvenyu? Ko munokwira makatarisa. Munokora Munhu bhasikoro. akabata zvongakwira usina kutarisa kumunhu akabata here. Munokora bhasikoro here? Ndotanga nhasi. Kumotanga nhasi mai munochovha bhasikoro makatarisa. Ndatini. Ndochovha sei manje zvinhu? Ndoita sei kwa? Ko munochovha makatarisa mberi zvekwamunoda kuenda? Ndoda ndoenda uko. Eh, kisa mai makatarisa kupi? Sandakwira ndakatarisa kusiriko. Makwira makatarisa kusiriko, motarisa mberi kwamunoenda. Ngandiburuke ndikwire futi. Mai munochovha bhasikoro here? Handisati. Ah. Ndozaina kuti pano ndokwira izvezvi. Makachonga. Ubata. Kwirai tione. Oh! Munochovha makakwira, muchovhikana maoko. Ya ndazviona zvinhu chese choda kuchovha chakakwira. Ndinyatsokukira ndichova. Wabata? Eh, kwirai. Ndokwira hangu. Eh, kwirai ndakabata. Ehe! Mira ndiburuka ndimaseka. Ndarikwira. Ko matochovha baba? Eh? Bhasikoro rakwirika. Nguva dzese dzari mungati harikwirika. Ina makapiwa nani ko bhasikoro? Na matanda kosipo. Muchiti muri kuenda Ah, mira ndirikwire futi. Kwira kwira wambokwira futi. Hayi, ndiye zvokukwira kwira munozvida chaizvo. Eh? Avo musingagoni futi kuchovha kwacho. Ndokwira. Eh. One more time. Chovha itwani. Mira ndanga ndakwira. Ah, mira mira famba iwe. Eh, chovha iyi. Chovha itoenda. Ah, roi bhasikoro rakachonge. Ah, bhasikoro tiende. Ah. Mira mira. Rari kudonha wani. Ah, dzoka nebhasikoro rangu. Eh? Dzoka naro. Papo unakidza. Kwa rara kunakidza dzoka naro. Rara kunakidza. Eh, Rara kunakidza. Eh, rakosa randinakidza. Ah. Iwe rinakidza kekupedzisira. Ah, samai mai ndozokwira usipo here? Ah, ipapa tinotarisa kwandanguenda. Unondisira pachikoma. Ndozorikwira usipo here? Ah, mwatogona munokwira. Uri drivis, handiti? Ya. Roi bhasikoro. Musaende musako. Dzokerai muroad. Ehe, drive. Ah, iwe unofanira kuteerera zvitaura mapurisa kwete kutivhara kwete vatengesera lebho lebho tomwa lebho isu tiri two. Pa 5 dollars lebho. Chimbomirai ndimboti ndimboonesanawo nemakuru ava. Havana kuzoona. Makazoona here mapurisa? Itai basa rekuti mani. Torai munhu. Isu tagadzirisa nyaya. Yes. Ah, iwe matanda iwe. Kana uri sewe matanda iwewe. Vakachongwe, vakachongwe. Matishedzere izvi. Kuzosunga munhu. Sunga kamunhu. Tipedze basa redu. Ari kuramba kusungwa here? Haasi kuramba. Isai kichimbo. Kecha mai hatisi kuramba kumisa. Isu zvotoita ka. Uwa! Matanda. Matanda. Regai nditaure navo constable. Chimbomirai. Regai nditaure navo Usandimisa kukusungisa. Nemi Ah, kana wada kundimisa kumusungisa mukana wakurashika. vakachubra kachongwe nemi mapark station isusu donzvo redu mapurisa harisi pakungoti atiudza zvaatiudza tongoita isu toshanda nemutemo handi munoona bhuku mabhuku edu aya anenge akanyorwa Apa mutemo ashandai nesu mirai nawo. amona tita imi matimukirira kuseni pakamba tichitanga basa isu kuti tiuye kuzotaura nemurume uyu timusunga handiti Tasina mabhotoro here? mamunawo imimiwo futi makufamba nemabhotoro kwenyu ikoko inotori mhosva yepublic of drinking handiti Tati munomwira tinomwa doro muchifamba pane vana mopedzera morasira mvura pane vana nepane mamai evanhu saka imi munotoriwo nemhosva yekuti izvozvi tikakuti tida kunyatsoshanda nemi tinokuitai under arrest but isusu semapurisa donzvo redu harisi pakungotora vanhu tichivavharira muchizarira tinofanira kudzidzisa mapurisa isu semapurisa tinofanira kudzidzisa vanhu ukama hwedu mapurisa nemi huvepo nevavawo vemabhizinesi futi tofanira kuvadzidzisawo futi hatingomanyiri kuvadzidzisa kechemo izvozvi taakuti imimika mutsanangurwa nemukomana kuti sei akakudhurisirai doro chimbotsanangura zvichoma mukomana kuti sei wakavadhurisira doro Tongai sungai murume uyu. Nezuro kutidhurisira doro. Mapapa emukadzi wangu. Ko ndimi ani? Inini ndini manager wepanapa ndoita stock. Saka zvebasa rei? Zvebasa rei pakusungwa? Eh, park station imbomira. Imi Timbonzwa muri nyaya. mutemo handitika. Yes. Tatite zvedu zvinenge zviratidza kuti pane vakuru vauya handitika. Izvozvo. Saka taida kuedza kuti tipedze gakava riri kuitika panapa. Tinge tichitaura sevanhu vakuru handiti maona. Patinohodha doro redu iriri kuti risvike panapa Hatizokwanisi kuti tikutengeserei neprice rekwarinotengwa naro ikoko. Ndava isusuwo tine macost atinenge tapindana nawo kuti doro redu risvike. Makotsi ndo atafambira pano makotsi iwayo. Rakakura iri renyu ramakabata ndo Vari kutaura zvokuti vanhu vanotarisa makotsi makotsi Ndo ane basa makotsi rei? acho iwayo kana makosti kwete makotsi amuri Ndo atikuda kutomwa pano Kwete doro makotsi renyu iwayo. rakakura ramuda kuzama kutaura iri. Vanenge vari kutotaura zvine musoro, regai tinzwe. Vapedza kutaura rei kana vapedza kutaura tochitaurawo. Taurai henyu mukoma because tinogona Taurai kurara vakati takuti chenai kuti nhasi gaga, gaga, munorara muri muzandomu. Alright, aiwa hatirari. Taedza kutaura kwatinohodha kunohodhwa doro iri handika rine vanorihodhawo vosvika pavanonosvitsawo handitika roita vanonoritorawo pane rasvitsawo handika rosvika kwatozoritorerawo tese saka kutarisa cheni yese iyi handika iyi. Ah, iwe saka uratidhurisira rori ndava umwe mari takura uratidhusira nekuti mari takura Rinatosvika, rava Rei ratori padhuze. Rava padhuze, havana kudhura. Ngapedze ngapedze but apari wrong. Ah, watopedza uchine nyaya. Izvi zvinhu izvi handika kutaura kwari kuita kwese uko kuri kukosta saka mari yacho yona te inenge kwatinenge tanoritora isusu handika tinozo vanenge varitakura vaya vanotichajawo mari yemakosta anenge vaisa handimaona isu tochiisawo kosti yedu yekunotora kwatinenge taita Havachina nyaya, wabvisa sunga zviende. Isusu zvedu sevanhu vakadzidza mutemo. Iwe mira iwe. Saka muri kuhwisisa munhu nyaya yake paari kutaura taibata because iri rabusiness raari kutaura iri kutenderedzwa kwemari Chamabata pachii? kuti murume ari kutaura kuti kwavanotora doro ka, kune cost of transport zvinobata zvese izvozvo mari yemamc whatever zvese zvinobatwa ipapo pakuti doro iri muzonge muchiriwana pano muchiritsapfanya zvamaa muchiriita izvi. Muri kutozviwana padhuze nekuti imi hamungakwanisi kuenda ku- Kunozitorera. Toda kukubatsirai. Mune maqualifications ekunopinda mudelta here? Vatengwa. Mune maqualifications ekunopinda mudelta muchiti muda doro Dai isiri nyaya yeheti yehurumende iyi. Ah, vabhadharwa. Ingodai so chete. Hapana. Ah, unoenda kuti Zvisinei. Ndinozomirira Ndingamirira izvozvo zvanacho. Chisara muchimwa. Aiwa musamakana unopara mhosva ukakonzera medha daiti kufa kwemurume uyu wamupushta nebhotoro rawakabata handiti hapana apa tichandikudhakwa tinokuvharirai mukaenda mukati pakisechena braka Chisongosungwa tanga kubhagadza isu. munoitwa in the bus saka zvotoita imimi Yeah, saka nemapurisa, tanga kuti handiti yekutengesa doro nemalicense shop semapurisa hava hamungambowanana because vatori nebhabharasi vanhu vane bhabharasi saka hamuwanani navo Mune license here? Because vakasamboita violence zvakare. Panapa. Ah, it's okay. Hamuna kuripota dambudziko ramakaita kuti mapurisa anoshanda nechinhu charipota varume havamukirira kuseni saka ise hedu tatora kuti sevanhu vakadhakwa zuro nhasi hakungava kuri kudhakwa vaitaura nyaya yepano pashopenyu mabatiro amakavaita nezuro saka imimi kana musina mune malicense here kana musina malicense manje takuda kuti tikuudzei iyi titori yambiro yekupedzisira hatisi kuda kuzodzoka panapa nenyaya yemalicense mofanira kuti mugadzise malicense handiti constable Ndizvozvo. Kana musina malicense Mungatotibatsira toita sei kuti tiwane license? munonoapply license kucouncil handiti ka vokunyora license renyu moinoitwa matesting amunoitwa panyaya yekutengesa zvinodhaka pane license rekutengesa doro nelicense reshop zvinhu zvitu zvakasiyana saka imi munofanira kuti muite malicense ese wayo tikauya isu tosvika toona because kana musina license redoro yatosha bhini takutokubatai tototora doro rese Isu hatisi vekanzuro. Asi isu tiripo pakubatanidza imi nekanzuro. Nokuti kanzuro inoda zvinhu zvakakwana. Matoilets, mvura, chichi. Saka isu zvatoita isusu ka takuchibatsirai kuti muchienda kukansel. Munowana license renyu rekuti mukwanise kutengesa zvinhu zvamuri kutengesa izvi. Nokuti kanzuro yakauya panapa inokutorai zvinhu zvese. Isusu hausiro hedu mutemo wedu kuti titore zvinhu zvese. Ah, Takungokupai yambiro. Handiti ndizvo? tinototumwa kanzuro iyo inoripota kwatiri isu chedu kuya kusunga imimi chete kwakutokuendesai mukati zvinhu zvenyu zvotoenda kukanzuro Hakutodi- makutoparara makutodzoka pazero saka hatita ise mapurisa hatikurudziri kuti vanhu vadzoke pazero Nokuti muri kutoita chinhu chakanaka muno munharaunda. Aiwa, hatapanzwisisa Hatidi ipapo. kuzodzoka futi pasina license. Handiti. Inovharwa. Aiwa, ininiwo sezvo ndiriniwo handimaona ndina tiri kuita mabhuku epanapa. Ndichaitawo kuti basa rero rifambe. Aiwa uri kundijega. Ah, bhururu. Ah, ona ona kai. Ona kasawe. Apo kapane zuro kapana sahwira pa. Ah. Unoziya Kune 3 rates. Aiwa, ona Isu ona tiri makotanga. two. Ona bhururu kana. Kozoita Ona. Tom and Ma Jerry. ma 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 ona zvebhururu. Makotanga ona 1 2 3 4 ri mumasiketi. Ah, ndakatozvakwa zvekutoti ah bhururu kana. Munyatsofunga musi wemuchato. Eh, muchato zviya sabhururu. Ah, todzokera. Aiwa, Todzokera kubhawa. Ah, ngatigare munogara. Tisina kudzokera. Tinofunga muchato, nyaya yemuchato sahwira. Ya, nyaya yemuchato iri kunetsa. Ah, iri kutenderedza musoro. Apa tanzi mapessions of ona ka. Eh. Unogara wako sahwira. Chibhecho uri kudzvenga. Unogara Ah, bhururu chibate sahwira. Ah. Apa apa. Musi wemuchato vachati vaone. Ah, bhururu. Musi wekuchata vachati vachatirwe nesu. Munogona kubuda zinyoka munoti nemupurwa. Saka inyoka here? Aiwa. Ah, wakutofa. Ai, ndakatogara sahwira. Ah, chinouya chinoona ini mukuru. Ya. Eh? Parking station. Eh, eh. Eh, eh, chiriona. Paki. Eh. You know what, Paki? Eh. Ipapa. Pamuchato. Pamuchato bhururu. Vachati vambaiona. Eh. Kuti kuvanhu vari kuchata tisu. Eh. Eh, ana chimbwiri tozodlawo mari. Ah, ana muzhibha kamozouya. Tadla mari mani. Ah, mari inoona. Takakora. Hurumende iri kutiyeukawo. Ah, sahwira inoda ukazaida sahwira uchikurwa. Ndakakubhana. Eh. Pawaita chita ching'anga paya. Eh. Waisungwa neema. Ndasungirwa sahwira. Kuita basa rekuchera miti. Ah, vaisunge badza. Ema inokusunga. Eh. Kuti iwe parking station wakuda kupedza miti yedu. Iwe kachongwe iwewe kachongwe iwewe. Ah, ndozanobhura wana wadhakwa iwewe kachongwe. Ndonyatsobuda musaka. Ah, ndobuda musaka. Ende sahwira nyangodhakwa nevevidheka ndorota mukadzi wako. Eh? Andikadhakwa. Uyo wekujombani? Ndobva Kurota mukadzi wangu upocha. wekujombani. Ah, anoroteke. Ah, Ndokudhakwa. Aya, aroteke. Ah, sahwira, handi sahwira. Kupi? Kumbazo. Ngatidzokere toita resa kumuchato. Madays emasteps. Muchato musi wa7 ka. Musi wa7 muchato. Eh, handi kuti musi wa8. Saka 26. Saka tichitamba jive bisa we. Ah, iwo ndione majive. Iwo ndiwo wakaita recruit. Ah, manje. Aoni iwo ndiwo wakaita Ndisumuke sahwira, ndigone kusumuka sahwira wangu. Ndoti awa awa. Wadi kusumudza nomukadzi wangu waunoroota. Ah, saka tine chino vasemika vike kwasinaiza here kana kuti. Isa mabhotoro pasi umbori Ah, wajive. mabhotoro ndotoita hangu zasi bhegi sahwira. Arisiyoti. Totamba ndombole here kana kuti sahwira. Ndombolwa. Saka ndotamba kabisa sahwira awa sahwira. Ndombolo ndozokagona sahwira. Unoisa musvimbo pasi. Ungaenda nesvimbo nezibhasiketi rako Aiwa, pamuchato. ko inosimba Pamuchato, pamuchato wombonya Sumuka, sumuka bhururu. Ah, iwe sumuka iwe. Ah, sumuka mhani. Ah. Ah. Eso. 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 Baba, musanane kuchata murume wangu. Ururwe. Eh. Eh, risahwira. Risahwira. Eh, ururu ururu. Usatamba zvokunyadzisira pamuchato. Amai we, todzingwa. Asi sahwira. Ah, Ndikasatamba todzingwa. izvozvo. Ah, utambi zvokunyadzisira. Ivo vanozokisana vanhu. Vanozokisana, kukisana kunyadzisire sahwira. Ah, saka ngatitambe zvokunyadzisira Eh, izvozvo. ah, Ngatitambe zvokunyadzisira izvozvo. Andika, ah, ngatitambe sahwira. Tanga. Eh, matara mandara. Sahwira. Toda kuraya macheso. Toda kuraya macheso ekuzora bhata. Kamacheso kakatambwa kusera zuro paTV. Ndakaona kwasekuru. Kune chegotsi chasindatenga purazi. Vaitamba sahwira. Sahwira, sahwira. Ndoda kuita jeka jeka ndichibva kuno. Eh, sahwira. Jeka jeka. Ah, macheso ritori nebasa. Macheso atori nebasa. Macheso apa utoitwa school committee kudzidzisa vanhu majayi. Ah, taura hako sahwira bhururu. Ma kwa sahwira. Kunzi masebzi ka. Masebzi amene anzi. Iye. Eh. Iro. Ah, masebzi. Iro. Eh. Eh, sahwira, sahwira, sahwira. Inambudziko revakazvara. Isu vakazvarwa hatina problem. Amene zvawakadyira mudumbu. It's still out. Ai, ai, ai. Asi sahwira, tambobvunza wena. Zvikanzi ngatidzokere kubva kwatakasikwa naMwari. Ungatadzokera mudumbu rababa karamai. Ah, no, papa. Ah. Zvodipende nemari yebhazi here. Inoita sei? Udzokere. Kudzokera koko. Ah, ani madlero anoita mari aya. Asahwira handi sahwira. Handi. Ah, kachongwe. Kachongwe zvakwana sahwira. Zvakwana sahwira. Vana Chimbwido vakapiwa mari dzavo. Eh, vakarya kare. Ah, Bruno. Ah, inda inda. Ndangosvika kumba nhasi mudzimai ndofuratira sahwira nehope. Une mukadzi here iwe? Ah, wakozve? Iye wangu ndinaye. Wangu ari paJompani. Ah, Jompani papi wewe? Toenda sahwira. Ah, ndiri kutofunga kuita loss chai. Eh, kusahwira. Ndakuputsa mabhotoro. Ah, sahwira asadaro sahwira. Ah, sahwira asadaro. Ah, vanhu vedu vanozvijairira. Sahwira. Sahwira. Ndikakugura roko zvinoita sei? Ndikakugura roko zvinoita sei? Wanigura roko. Eh, ndakugura roko. Sahwira akabamboni! Eh! Uyabona sahwira akabamboni! Wakabambonerera kuti akuzobuka. Ai, iwe wanga watsonya tsonya mukadzi wemuridzi wetakishopu wadhakwa sahwira. Wakaba takishopu. Wakaba foni. Mira, mira, mira. Wakaba foni. Wakaba foni. Sahwira. Hey! Mira ipapo todzokera ne wakaba foni. Wakaba foni takishopu. Hande nefoni iyoyo. Eh. Hande nefoni iyoyo. Eh, hande nefoni iyoyo. Umaenda kugadheni ndavasiya pano paitira kugadheni china kuchechi. Maenda kuchechi musina kudya? Tadya isu. Ko chikafu changu chiripi? Hamuna mbosigwa. Koenda. Ah, tatizima mama isu utangopakurirwa chikafu takadya isusu. Zvamai wako mwana. Isu tinenge tiri kubasa. Zvino ndodyei? Ah, makula domasi. Ndingaite sei? Aiwa, domasi ndoisa muriwo kai. Kubasa ukatimbowana kana mukana wekudya. Ndatoti chirega ndiende kumba ndinodya. Ah, Apa chitsvaga pane chikafu. chekudya. Chitsvaga chikafu mberi muchibike pano kula domasi, domasi ndoisa muriwo kai. Hapana zvekuita. Ndakutodya. Ah, zviite izvozvo. Zvino ndingadii? Ah. Mukana wadya here? Oh, izvo mwana ane nzara. Ah, adya mukana uyu. Ari kuti haana kudya kawo. Ah, kuti mwana mudiki kai hapana chana zanu kuti handina. Amai vako kumana. Mukana, ndautora kudomasi. Tisvikewo. Svikai pindai. Koyo unodei pano? Kundazokuona Kundoona kuti ndikurwara here? Kungozongokuona iwoka. Semuwo wangu wakudai so ndatirege ndiuye ndingozokuonawo. Uchafarisa iwe. Akudza touya panapo ndiani? Ndangoti nhasi pasina zvapasina zvandiri kuita. Rega ndiuye uzokuona iwo semudiwa wangu wakudai. Ndiani akudirector kuno? Ndangobvunzawo vamwe ndikatoudzwa kuti pamba penyu ndepanapa. Saka Uchafarisa iwe. Ndangotiwo nhasi pasina zvandiri kuita kudai rege ndinoonawo mudiwa wangu. Hey! Kundoona kuita sei? Kungozokuona. Vachi vama vama ndikasinge. Eh, wakati. Ah. Ndakanyatsokuona vemutemo varipo. Eh, sorry makadiko. Eh, ah, chibangusa. Vakachongwe. Yewe yewe. Eh. Napa pamba patedzetini. Eh, ndiripo. Ah, kakaripo nasa nanda chiko. Ah, mbundi. Eh. Kanjani? Kuri sei? Nakatitika. Vaenda kugadheni mama. Oh, ndaona ngoko ndikati ngoma yako. Eh, aenda kugadheni. Uchaenda kuchikoro here? Mbonodiridza diridza. Simuka kure. Ah, Akatokura. tiri kukura. Yeto. Tiri kuchengeta. Ah, unokura. Eh. Ah, unonyatsoona bhutsu ndeyemupurisa. Hapana chimwe zviri sei? Aiwa, zvakanaka. Ine mutamba pamuna vanhu vakuru. Anongwana, mboendai panze Stella. Ndemotamba panze. Ah. Ah, ndakudza. Makadii kumba? Tiriko zvedu isu makadii. Ah, zero ndwari kumba. Aiwa kutsvene zvako. Handitika. Kunobviwa. Mamuri pa meeting. Ah, tichimboti taure taure. Eh. Ndatumwa na Rasta. Rasta. Dread tina dread one mufundisi. Oh, eh eh. Eh, dread une muchato musi wa 7. Okay, ah, inyaya yakanaka. Eh, saka wanditi Inyaya yakanaka. eh. wabva pamabhiki apo. Eh. Ataura mabhiki, mabhiki wakamuti ah. Taofisa chinyarikani. Chi ndiitirai security. Okay. Musi wemuchato. Eh, eh. Mai muchato wavo nemukadzi wake uyu wekagutu. Ah, vada kutorwa muchato ndakati mombe dzakatofa. Saka kwai musi wa 7, ma 7 ndiswera mangwana. Eh, ndiwe. Eh, saka vati ah ndingauyi. Okay. Vakachongwe ndi munhu anoremekedzeka. Eh, Chindaimonitaurira chi. Eh, Saka ndamboya Seka. ndamboya madhamu enyu ari pano. Mai Matanda. Mai Matanda akati ah vaMatanda vamboenda pabasa apa vari kuda kutora ofu madhamu enyu. Ndikati ah no ndichadzoka. Madhamu enyu akati ah vapo baba dhedhi wabuda. Ndikati dhedhi wabuda. Kanzi dhedhi wabuda. Ndikati eh. Dhedhi wabuda wadzo ndichadzoka ah ndarerwa. Uchafarisa iwe. Kuenda. Madhamu akuita sei? Matanda ndiwo akuvharisa manje. Madhamu yako atonyatso nditi unodzoka havana mbuda udzoke. Madhamu api? Una vakadzi vangani wewe? Asi wakaroora kai? Asi makazoroorwa ka here? Kachongwe uchafarisa iwe. Kwema handiti makandiudza kuti hamuna mudzimai here imi? Mudzimai akuita sei iwe? Mudzimai chai handi makati kumba kwangu handina mudzimai here imi? Imani munozivana imi. Asi zvetsvakai. Asi muri panyaya Imani munozivana imi. Nani? Mai munondipinza panyaya yenyu ka. Kwai makati hamuna mukadzi wani? Mukadzi wakuita sei? Mukadzi chaiye. Wada rini? Imani munozivana imi. Wada rini? Akandiudza uyu kuswera zuro uyu kuti hanzi Ah, hamuna mukadzi. musaudzwa musaudzwa zvisina basa. Hayo. Iwe munhu murume akaita seuyanga vakamusha asina mukadzi here? Imakadii kuzvana vega kuti munhu ane musha? Akanditi haana mukadzi uyu. Rasa wei. Tikutaura nyaya kuti iwe munhu iwe vanhu vakataura mukadzi munhu ane Mukadzi kuita sei? Handina mukadzi. Ah, iwe. Kachongwe, kachongwe. Wadondivharisira madhiri yangu anje. Ndozvawainga here Waza ndimurudhili wena. Akanditi ka haana mukadzi. Anaye mukadzi ko mutsaka kuti anaita ega vana. Ah, inga zvakaoma. Kuenda. Kweuridi kutaurira taurira anhu kuti. Iwe taura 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 nyaya yako yawafambira. Wati rasa ita sei? Muchato musi wenhingi wouya nemukadzi wako nemukadzi wako namadhamu wako. Mai Matanda watoziwa. Wewe munoita mai Matanda. Ya Matanda ari kuwanda. Haungaiti danda dai wanga uchinzi constable danda. Kachongwe. Mai Matanda. Kachongwe. Rimwe danda iri. Wakufarisa iwe. Wasara nematanda ako. Wakufarisa iwe. Ndoita officer. Aiwa. Asi wewe munoda danda futi. Kwakanditi haana mudzimai uyu. Anaye. Mudzimai akuita sei iwe? Eh? Munozivana imi. Budai mese muende. Ah, iwe sara sara ne sara ne munhu wako. Sara Usadzinga danda rako. Munozivana imi. Sara nematanda ako matanda. Akuda kundiudza izvozvo nhasi akati haana mudzimai uyu ndambomuudza kuti zvandakaitwa Taurira naye mhani imi ko ndimatanga kuvharwa mega ichi. Mangovharwa. Ii, zvaka- Tingovavhara mani. Ah, ungati. Kachongwe uchafarisa iwe. Ko ndikufarisa kuti ini vharoga. Munozivana imi. Handizivani naye asi handiti wakanditi mukadzi hakuna here. Budai muende. Ah, Tera naye. zvakaoma. Zvakatooma hangu regai ndiende nekuti ii, kundinyepera kutopamidza kundinyepera. Unondifarisira naye. Madam madam akuita sei?